pamusoro dai ndakwirirewo Brenda manje pane mukadzi asa kumachaina anonzi Maitami. Amaitami vakatuma kamwana kawo kushopa. Amai ndiverengerewo Samoni ramai vari kuti chii Mwanza sekretari ndiverengerewo Samoni rakadzi chii akandituka ndizvo zvopi anzi wakandituka chokwadi wakawatuka uchii vakanditi fesi inenge kaka unoerenga unoerenga makandaka kamai anera mbiri saka ndonyaya chena vakatuka inini kuti fesi inenge mumbi amai ako wakakusununguka kukiriniki havana kuudza here nemanesi kuti fesi yako inenge mumbi apa ndimusata nyoko paindituka apa handakwanisa kumupindura ndanditoriwo mushopu mangu apa ndimusata nyoko saka ndauyaona amai vangu handina kurara musoro ndichifunga ndobva ndaudza murungu wangu wandoshandira anonzi kagogoda zvikanzi aiendesei nyaya ini kwasabhuku munogadziriswa ndasvika kwasabhuku kwekureto bataedza kugadziriswa nasabhuku ndikati aini ndida kuti iende kwamambo nekuti ndatukirwa amai vangu amai kutukwa kwaamai ngozi izvo zvakasiyana atooneka nese kuti vanhu vazotanga kutukana vanoziva zvinenge chii chakange chaitika chakaitika ndechekuti vanonzi amaitamiya avaita birthday mukomboni uko kumachaina uko ndokwandoshanda vaita birthday vanga vakagara amaitamiya vakatuma kamwana kushopu kwandoshanda inini vatuma kamwana vakamutuma ne$10 vamutuma ne$10 ndobva ndandotengesera zvinhu $2 ndamupa chenji yake $7 ndobva ndasarwa nedhora ndobva ndaudza mwana weye ndakati enda unoudza amaitamiya ndagara chivanyora mubhuruku vanaotora dhora ravo mangwana kana kuti ukagara unouya uchitora chidhora saka mwana weye haana kukwanisa kusvika kupindura kunoudza mai vake vaivai vanga vakagara padhuze namaitamiya vaivai ubva watoti makapusa musikana ane dzungu rokwachakonda hatimuenderei avanga vakapfeka shoti ravo vanhu vanga vari pabhekidhe vachifara vanga vasina kutodhaka vaitoziva zvavari amaitamiya vai vakauya kuseri kwekaunda kubva vamira uye abva adarikira mushopu sezvaanoita anosvika achitora zvinhu pakaunda omira ukuzondipa mari hazvisiri izvo zvinoitwa ndabva ndamutsura kuti kwaiwewe iwe unosvika unotora zvinhu kukaunda sei zvinoda hazvisiri izvo zvandavinga ndatoinga nyaya iyi yemari yechenji iwe une dzungu sitereka abva akunidhunga abva akutanga kunditukirira inini handina kukwanisa kumupindura nekuti amaitamiya vacho vatoriko kumachaina handina kukwanisa kumupindura ndakarara ndichichema inini ubva vadzoka ubva vaenda kubirthday ndobva ndavhara shopu yangu ndobva ndaenda kwakuna amai vacho ndobva ndavashedza pasaiti ndobva ndati inini ndabatikana mwana wenyaya achinditukirira achibva anditukirira zvonyadzisira zvaamai vangu handisi kuziva kuti amai vangu apare plus nyaya yapindira yaisi yake mari iyi ndeyaamaitamiya yapindira pakai amai ake ubva wakutondichenamira zvanzi saka wauya kundiudza nyaya iyi ine basa rei amai ake ndopavakadzokera kumuudza uyu Brenda vamuudza iwewo zvikanzi washaudhirei washaudhirei makatukwa nyaya ndekuti makatukwa wasunga musikana wakabva watukirira amai vake the first place waitukirei chitutsa kana taimombe wawaita sei pese kwataimombe waita sei izvozvo ndakatuka kuita sei zvasiyana ndakabva ndaenda pasabhuku zvakanzi nava ndoda kuti mutengere mudamburu ndadai nyungudza ndinasirirwana zvakanzi sabhuku pingaiza zvakanzi mupei mbudzi yako atini sabhuku mbudza ndinasirirwa zvakanzi vanokwanisa ndadai nichandokwanisa kutenga zangu nematenisi andisikuramba nokuti ndakamufanidza ichi zvakanzi ine mutenga mudakazvo pamwedzi vakaenda zvinhu zvindakazvinenda kungambisa sabhuku nakazvozvezvo ndanopa chipisa sabhuku
Sabu kana na sabu kuma hapa wakati tunaomba zaenda Saturday saa 14 na Friday mtanzo la saa 14 ni bibi para ni wangu na mtu 15 ngani sasa kwa sababu ndio mgumu wangu mimi na ndio kwa kutoka stage kanza hizo ndio sasa itatemba sio tembe na chini ndio sasa hizo pressure na sasa kwamba kuna watu wangu msapinde bla ni bibi para maana ndio kuona hiko iroka ni wachifu tunaenda hiyo mnakwenda mbele la shule ndio mchida dada mmoja anachukua ni sige tena Mungu zamani nakufaidi ngale sasa ngata ule ni ndio gani kuda tunaanza shida tuweke kufunga makato mbona ndio tena dada ile ndio ndio kwa mmoja ndio sasa ndio ndio shamba kwa pesa tampiza kana ndio ndio hapo sasa ndio baka sasa hivi sasa ndio kama kwa hapo pale mpisa mama alright so good Awa kuja wakili ano kwa tuka chama wake kilo kusafanya usura ndiwe ngati sana ngwe iwe tateno ni zangu bizinzo wako aita kutuka mtizo zote ningo kukama kutishi kama tawo judgment is Zambia nini ndizo zoka pamusoro changa amai mashoko yakutaura kana embuzi ndemanye aiwe ndakavati chimboteera kuuza kuti umbudzi ungakufatisa zvinobasa aipeti chimbo iwe kana basa resezvo Zambia neningiro zvakamataura ndo zvainge zvataura amai avo ndo zvataura kuti fashana nazvo embudzi ndondwati ndozanimofatisa mukati maina asimbozvitaura saka Zambia nematenisi mazvikava mazvivandiri inini nyaya iyi mataurirano yavakaita ndakavati nini nyaya yekubhadharisana Zambia nembudzi haimo matiri Zambia nematenisi haimo matiri zvasina basa kana yembudzi haimo matiri nyaya yenyu inofanira kuenda pamambo ndokunotongewa zvembudzi isisi kuna kutoperera pahuku izvozvoka vane Zambia ngavaita $5 matenisi $5 ndondowati ndati zvauya ava vakazvarambirei ivambotora kuzvida mama ati mukuzvida here ina handisi kuzviziva Zambia nematenzi handiri kutozviziva uyu paakaunzwa kuti inini ndapira nyaya kwasabhuku ndopakatenga Zambia nematenisi izvi zvaari kutaura sanhasi mokudei amai ndo amai anombotukwa iwe ndo watukwa ana amai ndakumboona iwe sungakusabu iwe wakaudza amai vako here ongovaudza ndounomabhadhara amai uyai amai uyai amai uyai sisi Zambia racho tine zviru ndiveu akuita dare ndiye ndiwe unobhadha mareda uyo anobhadha mareda ari handiti izambia ukuwaza ndomuka mpe ukaya matenesa chako papi tambire nyama tambire nyama tambira itundwa ndiri kutonga nyaya yacho wangoita mari pamusoro izvi taura wakatukwa ndikuziva wakatukwa usatye sisi ingotaura aiwa amai vandazobhadharwa saka ndotsvaga mari unawo because amai vako ndotowabhadhari ndiyo ndokati this is the bottom line of my case close takutonosaini wanga uchide chiwe aiwa uyu wada chii kunawo dambuzi mbiri yokutukwa zvipesinenge mombe iwe usanasa yako uda chii
Pamunyaya yako chete yo. Yako Sanganisana ya mai. ayo yako chete. Ida yangu wajibania maili yangu. Nda yako yo wakatupira. Atizokuramba kunyengetedza Sisi nenge mombe. Kuzimbiri. Ini ndikuti ndinokuona $30. Ndikuti pamusoro pezvekuona $30. Lazima rabata wasamo. Chete. Wazwa mwanangu. Waba $30. Amai. Yamugari pakati pavana venyu. Akakuudza kuti matukwa ndiani? Akakuudza inguvai? Akauya kumba kwakati ndatuka niwo. Ati Ndatuka niwa pale. Sasa wakazuntura nechini wakati mzura ino. oi Fakati kumadi. Sikaita wakanga ndiona ile kana kuti mimi muziwa ile kana mimi muziwa. Wambo kutukana ku. akakuudza ndiani? Iye Imamuri kubiba ndiri kumba. kumba kwenyu kumachainawo Ndiri kumba uko ndiri kumba Tegara paglobal. Alright. Nayasina kukuudza ya maizizei. Ndisaiziya. Saka kukuudza kwakaita akagona iyo. Ndichazingi ndari ndingazicho. Asikana sungai munosaina. Sungai munosaina. Iwe unosaina zvako, iwe unosaina zvako ndoto batara nayo. Kurumidzo ya musiri mega ende iyo kuti. Ayi gogo garai. Sungai asikana. Inda mtikana mama maita sabasa munodzirwa kuti mimi kumachaina. Ana. Anyora zvakutuka ipapapa zvanokunza Chindawo sisina pesa. Tunozvida muzva 3 mari yesomeone plus $30. Karaba sisi. Iwe unobhadhara mbuya mbudzi. Mise mbudzi imwe chete. Hati. Yaunowapa muzva 3. Mazuva ko. Christmas. Anokutengera mbudzi. Ina ndakuona mututukwa ini. Uyu ndakakutuka ini. Hausire kwawatuka ini. Vaizviziva seiwo kuva kumachaina. ayo panakatukirwa amai papa nemukomana Iwe. Iyo zvinoitika musukuru. Ukaona amai vako vachigura havatauriwa amai munhu ndakuona amai havatauriwa nomwana wavo unobhadhara. Saka wakataura chinhu chamai vako chakakubereka ndokwenyara usina kuwana munhu yauripiwa namai. Kana ini ndakaita savira wako ndakati ndaunoti kuno girlfriend yangu anzi mhuru kuna amai vako havatauriwi ndozvoti vangani siyana navo unoripa. Toda mbudzi muzva 3. Hadzi. Vaona naye panapa. Gogo munaka panapa muzva 3. Muzva 3 December. Munaya pano kuma 11. Musikotora mbudzi mwana wenyu akuri pai. Imimi maiziziva here matukwa dai asina kutaura. Mamusingazvizivi. Hama dzenyu dzakazviziva ndozvakataura mwana wenyu. Ngozi yacho ndiani? Ndeyake yoga. Ndiyatira kurumidza kuvhara. Isati yasvika kwaari.